aiwata tawanirwa nyasha nemhaka yeiko ndichitawanirwa nyasha. Chirongwa chemadhumeni for ED chatangwa kuno kuprovince yeManicaland. Hachina kumboitwa ime kuprovince zvakara, chatangirwa muno muZimunyamarange. Tinochitenda zvakanyanya. His Excellency Comrade Dr. E.D. Mnangagwa nedare ravo rese, whose policies are transforming agriculture through Pfumvudza in Twasa, irrigation rehabilitation, mechanization, input support program, devolution initiatives. We also appreciate Honorable Mishek Mgadza, the Minister of State for Manicaland Province, and Mamo Zimunya for championing community development and agricultural productivity. Tinokutendai madzishedu. To Agritech officers, we say, basa guru ra muri kuita iri raonekwa. Keep it up, guys. I salute you. I keep you. I give you all the respect for uniting all the villagers at grassroots level. To our farmers, young and old, rural and urban, this program is yours. You are the heroes who feed the nation. Naivo madhumeni edu. To the people of Manicaland, especially Zimunya Marange community, I say, ngatirambe tichishanda pamwe chete. Let us work together for the betterment of our agriculture, for the future of the transformation of our agriculture. Ngatishande pamwe chete vadikani. From cooperatives, agro-processing and value addition, increased export from Manicaland. Kurona zoti kune mabanana akanaka akawandisa. Let's keep up that spirit of exporting. In conclusion, Madhumeni Abalimi stands for unity, hard work, and economic transformation, complementing the development agenda of ZANU-PF and government under President E.D. Mnangagwa. Together we will transform agriculture. Ndikuti muno Manicaland, we've got 870 madhumeni akwanisa kujoina padhistrict affiliate. Saka tikuti mudhumeni wese ari mudistrict ajoina affiliate iyi. Azvona zvakanaka kuti affiliate iyi ichasimudzira nyika. Mukatarisa zvino tiri kubatsirwa na His Excellency. We've got ma-VB units, ma-gardens atakapiwa na His Excellency. Anoda kumonitwa. Saka tiri kutaura kuti isusu semadhumeni tichasimudzira agriculture, tichasimudzira production yenyika. Tinoda kuti matura yedu azare kuti pampam. Saka talauncha this affiliate tichisupporta the Vision 2030 yekuti vaMnangagwa ngavarambe vachitonga zvavo baba. Uyezve tichisupporta muprovince medu vatungamiriri vedu, tichivasupporta kuti zvese zvavanenge vachiita towards nyika yedu kuti ibudirire. Isu semadhumeni tiri kuzvitendera ticharamba tichisupporta izvozvo. Semadhumeni ndiro basa ramakatarisana naro kubatsiridzana nevarimi kuti vange vachiita vachiprodusa mahiles. Pane here zvakasiyana basa ramuka kuhurumende nebasa ramunoita kuaffiliate, musiyano wacho ndeu? Tiri kuhurumende zvinogona kuti siyane, asi zvida kunotifananei. Nekuti tikatarisa kana kuti under affiliate, we are under our party ZANU-PF inova ndiyo iri kutonga. Saka chese chatinenge tichiita kuti nyika yedu ienderere mberi, tinenge takutaura kuti say no to corruption, nokuti tinenge takuda kuti titeedzere zvinotaurwa nemutungamiri wedu wenyika. Saka tingangoti pane imwe nzvimbo zvinogona kuti siyanei, nokuti tichida kukurudzira kuti zvinhu zviendeke zvakanaka, zvifambe zvakanaka muaffiliate medu. Thank you very much. Ndiri mudhumeni Makoni District, Manicaland Province, Ward 20 small scale. Tiri pano nhasi pamatondo nenyaya yelaunch yedu provincial launch
yemadhumeni avalimisi for agriculture transformation. Tiine chinangwa chekuti kurima kwedu kwe-transformed by the end of 2030, takatarisa the vision 2030, tichisimudzira mabasa edu ekurima, tichitenda tichitangira kuna president wedu vari kutisapota zvakanyanya nepfumvudza intwasa iri kubatsira mahouseholds more than 2000 zvikusimudzira food security yedu. Chepiri tinotenda our Ministry of Lands kubva kuna minister wedu nekutibata kwavanenge vachiita sema-food soldiers. Tiri kuwanika tichigashira zvinhu zvakawanda kubva kuministry kwedu kuburikidza napresident wedu Baba Mnangagwa. Tiri kuwana matablets anotibatsira for communication. Tiri kuwana mamotorbikes anotibatsira mobility, kufamba chaiko mama-areas edu anenge ari kure, asi nenyaya yekuti tiri kuda kuti zvinhu zvedu zvibude pana 2030 tinge taapa nechimwe chidanho. Tiri kupiwa mamotorbikes, tiri kupiwa airtime chaiyo. Mamotorbikes ari kufamba nefuel, tiri kupiwa fuel yekuti tiise mumamotorbikes. Zvese zviri kutibatsira mabasa edu achireruka.